So as you can see, kuti tinoda kuita simultaneous equations. Saka panapa tiri kuita chapter 2 New General Mathematics book 3. So toda kuita revision iyo simultaneous equation awo. So handisi kuda kuti mutarise solution, ndoda kuti mutarise zvandichaita apa. Because ndichatodemonstrate kuti anowekwa sei. Saka tine example 1 iri panapa. Yakanzi iyo tine 2 maequation 2x plus 5y is equal to 1. Tobva taita 3x minus 2y is equal to 30. Handiti. Saka maequations atichamapa mazita. Iyi tichaiti equation number 1 iyi. And iyi tobva taita equation 2. Handika. Saka tine mamethods akawanda anambowandawo i2 chete anoshandiswa kusolva simultaneous equation. Saka tine method inonzi method of substitution. We have what is called the method of substitution. Tine inonzi method of elimination. The method of elimination. Then this is a special method yandangopa zita rekuti logic. Pane painoshanda logic, just logic. Saka I hope we are going to demonstrate panapa kuti zvakamira sei. Saka mamethods aya ndichamaintroducer pandofila kuti ari necessary. What I mean is, pandofila kuti this is the best method to solve this question, ndopatinotaura pamusoro pezvayo. You understand? Saka method of substitution inowanzokushanda zvakanaka kana tiine at least one equation ine an unknown isina a coefficient, kana tine a coefficient of 1. Chatsanangura zvazvinoreva tikasangana neexample yakadaro. Pamwe pese panoshanda method of elimination. Asi method of elimination haishandiswe purely. Kana tichiita method of elimination, tinoeliminate first step, then second step tinobva tasubstitute. Kureva kuti you should not eliminate twice. You are going to understand zvazvinoreva patichaita futi. And iko zvino izvi, then logic vachasanganawo nequestion yacho ndichakuratidzai. But iko zvino izvi manje, let us solve this. Saka takubvisa information iyi. Saka kana tichiita method of elimination, zvatichaita ndezvekuti chekutanga ndechekuti munofanirwa kutanga maongorora kuti maequations enyu akanyorwa in such a way yekuti anenge ane the same term anenge ari aligned. Kureva kuti anenge ana x mukati mawo anenge akaturikidzana sezvakaitika panapa kuti 2x 3x ana y anenge akaturikidzana 5y 2y, then manamba ari kwawo ega. Make sure kuti madaro. Then what you do now is tichatarisa maequations edu aya. Tichada kutsvaga yatiri kuda kueliminata between x na y. You make a decision. But for the sake of instruction, let us make a decision that we need to eliminate x. Tiri kuda kueliminate x. Kuti tieliminate x, zvoreva kuti x inofanira kunge yakafanana. X inofanira kunge yakadi yakafanana. Saka kuti x ifanane, chatinogona kuita ndechekuti tinogona kuya panapa toisa mabrackets. Tobva tati 2 times. Handiti. Saka mada kuti muconcentrate more than kunyora. Mada kuti muzive nemhaka ndati 2 times. Then towatoya pamusoro panapa tobva tati 3 times. Takaisa mabrackets akakava zvinhu zvese. Handi. Saka ngati multiply pamusoro. Tikati 3 times 2x tinowana 6x. Saka taana 6x totati plus 3 times 5y towana 15y. It's equal to 3 times 1 ndiani? Iwe 3. Saka iyi takuiti 1a. Equation 1 yatangonyora ine katwitch. Then 2 times 3x ndiani? 6x. Ko 2 times minus 2y ndiani? Minus 4y is equal to 2 times 30 ndiani?
ndi60 tobata tichi 2a takadai so. Mapaona. Alright. Tobataisa futi chi line ready. Saka reason yatamultiply na2 pasasi na3 pamusoro inayo kuti toda kumechesa terms in x kuti s ave 6x. Saka one of the way yekuzviita ndeyekuti tati handipasasi panapa tina 3x tobata ngati multiply na2 2 ichi pamusoro tina 2x ngati multiply na3 3 ichi. Zvataita izvozvo manje zvaita kuti chi my equations edu achinje but haana kuchinja. So let me demonstrate kuti makaindiri kuti my equations haana kuchinja. Value yema equations haina kuchinja inayo yekuti let us say kuti ndangopa example panapa pasasa. It's not part of our solution but example yedu ndeyekuti ngatiti tikati tikanyora statement iri true tikati 2 plus 3 is equals to 5. This is a true statement and ngatiti toda kumultiply every term na2 toda kuona kuti inoramba iri true here. Saka tikati tikamultiply na2 panapa tomultiply futi nani na2 apa then apa futi nani na2. Saka 2 times 2 ndi 4 and plus 3 times 2 ndi 6 is equal to 5 times 2 ndi 10. Inoramba iri chi iri true because 6 plus 4 ndi 10. Saka zvandaita panapa ndakuratidza kuti ukamultiply every term iri muequation nesame factor kana nesame number equation yako inoramba iri yechokwadi. Mapaona. Saka ndo zvataita 3 yamultiplier take note yamultiplier every term yamultiplier 2x ikamultiplier 5y ikamultiplier 1 2 ikamultiplier 3x minus 2y na 30 padai so much. Tobva tatarisa yatoda kueliminate tatoda eliminate ani x handiri then x yafanana yamecha kai todati tinoita sei kuti x kana zvinhu zviri nax zvitipe 0 iri pachena iyi because tikangosubtracta 6x minus 6x yatova 0. Saka manje since tasubtracta 6x minus 6x tichafanirwa kusubtracta futi zvina y 15y minus 4y ndiananza 19y because apa tiri kuti chi 15y minus ndafarira hangu kuti maziva kuti minus na minus zvatipa plus mazongokanganisa kuti 15 plus 4 ndi 20 amene zvabvawo andidya it's equal to chi then panapa tichati 3 minus 60 chatipa chi 3 minus 60 minus 57 andidya then kuti tisare tina y takunongodivide both sides na 19 saka y iri equal to chi minus 3 19 anopinda ka3 muna 57 ambuda zviprova 19 times 3 9 18 27 2 3 times 1 3 plus 2 5 andika saka y iri equal to chi yafanana kani ishi y is equals to minus 3 iri panapa mozvona zvamecha zvamecha ka alright tadai so saka apa taapply the method of elimination and kuti kueliminate handi kubvisa taeliminata x ka zvatakuchiita manje panapa ndati remember ndataura statement rekuti kana tichishandisa method of elimination hatieliminate twice tinoeliminata once then tozosubstitute. Saka zvatakuita tadzidza isusu kuti y iri equal to minus 3 zvazvoreva ndezvekuti tichatora either equation 1 kana kuti equation 2 chero yamada mobva maenda pana y munoisa minus 3 mofanirwa kuwana kuti x ndeyani. Saka ngatiti tatora equation 1 imimi mubvunzo tichatora only equation 1 chete. Equation 1 ndikureva kuti munongosarudza either equation 1 kana equation 2 hamshandisi ese but for the sake of instruction ngashandise ese to prove a point and saka tikatora equation 1 chati isusu 2x andika totati plus 5 multiplier minus 3
yanga iri 2x plus 5y pana y ndo patanoisa chi minus 3 but kuti 5y zoreva kuti 5 times y saka panapa tasvika chiti 5 times minus 3 but tashandisa mabrackets mushandise mabrackets not kuti times kuti zvive neat zviri equal to chi 1 handiti saka panapa tiri kuti isusu 2x, what is 5 times minus 3? Minus 15 is equals to chi 1. Saka 2x iri equal to chi minus 15 chachamba ka cosine yosvika ichita plus 15. Saka 1 plus chi. Saka 2x iri equal to chi 1 plus 15 ndiani. Saka x inge iri equal to chi. Yeah, zvaonekwa kesvo. No answer yedu. Even mukatarisawo panapa muchaona kuti x ari equal to chi to 8. Saka panapawo papo pedu vatoshandisawo the method of elimination. Ende vatanga vatoeliminatawo x kuti vawane y ari equal to minus 3 ndokusubstituta minus 3 mufirst equation zvakare kuti vawane chi x ari equal to 8. Ngati substitutei musecond equation tione. Saka second equation yedu iri kuti 3x minus 2y zviri equal to chi to 30. Saka panapa manje pana y ndo pachaiswa minus 3 saka inge iri 3x minus 2 multiplying on minus 3 zviri equal to chi to 30 handiti. Saka 3x then minus 2 times minus 3 plus 6 is equals to 30 handiti. Saka panapa 3x iri equal to 30 minus 30 minus 6 ndiani 24 handi katidai so. Saka 3x iri equal to chi to 24 handi then tikadivide both sides na 3 x chaona run 8 ka 8 16 24. Saka the same answer kwemaitirwa zvinoitwa. This is the method of elimination. So let us continue with revision yawe. Book iri meutsvina je. Example 2 iri kuti solve iri kuti half x yobva yati plus 1 over 3y is equal to 4. Ndoyata kuti equation chi 1 handika yobva yazoti 1 over chi 4y yobva yati minus 1 over 3x is equal to 1 over 6 ndoyata kuti chi equation 2 and saka panapa because tapiwa maequations edu but ari fractional kureva kuti ari mafractions tofanira kutanga taita method inonzi clearing the fraction like clear yekutobvisa yayo. But in order for us to clear the fraction manje this is special. Zvatinoita ndezvekuti for equation 1 toda kuclear ka fraction apa tichatarisa kuti madenominator edu akamira sei. Saka tina 2 tina 3 ndo madenominators atinawo. Tobva tatsvaga a common denominator between 2 na 3 which is chi 6. Saka chamultiply every term na 6. Saka tichati term yekutanga yedu na 6, term yechi2 na 6, term yekupedzisira na 6 handiti. Then ngatitonyora 1a pasi saka tana 3x panapa. Then ko 3 into 6 then ndi 2 ka 2 times y saka inobva yaita plus 2y and 2 tenderana 6 times 4 6 12 18 24 iyi ndiyo chi i1a equation 1 but yanyorwa differently. Then panapa kuti clear fraction panapa tichatarisa madenominator edu 4 3 na 6 toita sei toshandisa 24 yeah apa mafunga 12 yakakosha saka 12 muno 12 umo then umo futi chi 12 4 into 12 ndiani saka panapa takutoti 3 times y 3y 3 into 12 ndiani the 4 4 times 1x then
Saka apa tonyorani. Remember zvandakataura kuti ukangoona minus chitovhura ziso unoda kutotaimirwa 6 into 12 2. Saka endo inenge iri chii 2a. Zvakudhilika nazvo kaizvo. Saka zvada kuita machi panapa tikuda kueliminate, but panapa hatina need yekuita zvataita kuequation yekutanga kana kuti sorry kuexample yekutanga zvekuti 2 times first equation 3 times second equation because tazviitira kuti timechese, but tikatarisa panapa hapana kumecha, hapana. Apa ndanda kuita mistake yezvandambotaura kuti make sure kuti zvinhu zvakadi zvakateverana, saka tofanira kuzvinyora zvakateverana kureva tofanira kuzvinyora zviri 3x vat plus 2y is equal to 24 handiti iri equation number 1a. Then totanga nei nax kuzasi kunoku which is minus chi minus 4x plus 3y and is equal to chi 2 iri equation chi 2a. Andika saka panapa tofanira kusaudza kuti toda kueliminata ipi. Tikada kueliminata ina x ina angonifanira kushanda nemanegatives because you can make errors. Saka ngatishandei neisina manegatives. Saka toda eliminate ina y. But kumusoro yakanzi 2y kuzasi yakanzi 3y. Kureva kuti tofanira kumultiplya kumusoro kuno kunani na3 ka. Handiti kuzasi nani zvatamboita paya paya futi. Then zvoreva izvo kuti tichati 3 times 3x ndiani 9x. Then todati 3 times 2y ndiani plus chi 6y and zviri equal to then 3 times 24 maybe tofakuita pasaidi 4 times 3 4 8 12 1 ka then 6 7 ndizvo ka 72 ka to equation chi ichingori 1a yayo. Kana muchida togona kuita 1b kuti ingori kana kuisa 1a sazowandisa. Then 2 times minus 4x then 2 times 3y plus 6y is equals to 2 times 2 ndiani 4. Saka this is 2a and then tawataisa fuchichi line redu panapa toona kuti tina 6y na 6y kwese nii mufanira kuzvibvunza because pamwe inogona kuva yakati minus 6y plus 6y zvoreva kuti ipapo haufaniri kungosa. Saka don't take it as a default kuti pese tofanira kusubtracta equation 2a kubva kuequation 1. Dzimwe nguva tinotoedha. Chatiri kuda isusu tiri kuda kuti tieliminate y and kuti tieliminate y in this case tofanira kuti 6y minus 6y. Saka pamusoro panapa chati 9x minus 8x tinoona 17x minus na minus zvaedha todati 6y minus 6y ndiani ndi0 toti zviri equal to 72 minus 4 ndiani ipi apa kuti 17x taipinza kuti eliminate y. Saka 6y minus 6y ndiyo 0 saka y tatobvisa. Ndo mapinziro ataita. Inyaya kuti paequation rather paexample number 1 tanga chieliminata zvinhu zvazviri kunoku but takueliminata zviri mukati zvinoita futi 72 minus 4 68 ndizvo ndizvo here 72 minus 4 12 minus 4 3 63 arekatione mambo minus 1 saka panapa apa ndiana ndi 6 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ndi 8 68 saka pani 68 andidya. Alright, saka kuti tisarwe tina x tichadi 17 and 17 saka x iri equal to chi
to 4. 17 anopinda ka4 muna 68. Takaita kungoti kuti tizvione tinongoti 17 times 4. 7, 14, 21, 28 divided 2. 4 times 1, 4, 5, 6, 68. So x are equal to 4. Do you remember what kana tawana x are equal to 4? Why tichamaona sei? Pana x takunoisa 4. But tichasarudza toshanda neequation 1 here kana kuti 2. Saka paya tamboshanda nemaoriginal equations. Apa ndikukurudziri kushanda nemaoriginal equations. Shandai nemaequations aya. Because maoriginal are fractional. Fractions ndo amwe futi ane maerrors akawanda wanda. Saka tosarudza equation yatoda kusubstitute ndeipi? 1 kana 2? Equation 1. Saka 1 iri kuti chi pana 3, then tikuti 3 times x, saka ya 3 times 1 plus chi 2y iri equal to chi 24. Andika tiri nangu ndasarudza 2 because itanga iri more simpler. But ichangobuda 3 times 4 12 plus 2y zviri equal to chi 24. Kureva iko kuti 2y inenge iri equal to chi 24 minus 12. Apa mazoona kuti y ndi 6. Zvaoneka. Okay. Saka ndo maitirwo azvinoitwa. Teta topedza. Saka chamufana kubata apa kana akauya ari mafractions tinoclear mafractions nokumultiply every term necommon denominator. Ndo type imetsakatogachizisa. Tadzandoona kutosira tadzakatosenzesesa. Kutaura vana andi. Haida kungona togona kuchinja kugachisa. Saka tauda kuenda kuexample number 3. Alright, example number 3. Iyi manje iri kuti solve the equation andi. Yobva yati 2 over x. Iyi ndiye utsinye andifungi kuti simuseki. Ngaseto zvakadai. Whereas 1 over y is equals to 3. Equation 1. Then yobva yazoti 4 over x. 2 over x. 4 over x plus 3 over y and should equal to 16. To equation number 2. Ayi ndiye utsinye. Alright. So zvachaita panapa manje. Makatarisa example number 2. Clear fraction. Apa pakiliki fraction apa. Because kufraction kune ma-letters. Tikada clear fraction tichishandisa xy for example. Handiti. Because remember kana chida kutsvaka common denominator tinongomultiply madenominator. Tikada kushandisa xy mapaona. Tichati maybe rikanongokuratidzai. Tikada kushandisa xy. Tikati panapa topa multiply nani na xy handiti. Panapa futi nani na xy. Panapa futi nani na xy. Saka x ichacheka x ichasara tina 2y handika. Y yocheka y tosara tina x handika. Saka ya 2y minus x is equal to 3xy. Tatocreata chimwe chikwambo ipa. Mapaona. Saka tidaro. Wakreata zvinhu zvisina zera newe. Saka zvatichaita manje panapa ndezvekuti tichadai so 2 over x tichanyora takati 2 totadzidza bracket toti 1 over x. Ndomanyorora chaita. Totaisa bracket toti minus 1 over y tichanyora iri 1 over chi y is equal to 3 1a. Atiti. Pazasi tichaita the same thing. 4 over x tichanyora iri 4 1 over chi x. Totati minus 3 over y yava 3 1 over chi y is equal to chi 16. Do equation number 2a. Ndozvachaita pana. Anditi. Tadaro manje. Toda kutsvaga toda kudi kueliminate. But tikada kueliminate x murikuona tina 2 na 4. Tofunga multiply pamusoro nani na 4 remember.
tomultiply pasasina na4 kuti panapa ive 8 1 over x panapa iri 8 1 over x, but that will be correct but not wise because panapa tina 1 panapa. Saka kana tiine coefficient 1 manje zvatofanwa kuita ndezvekuti tikamultiply pamusoro na3 tinge tatomechesa kuti iyi yava na3 iyi yava na3 y yamecha mapona. So ratofanwa multiply pamusoro nani. Saka tikadaro manje tita kuti 3 times 2 ndiani ndi6, saka yava 6 1 over x minus 3 times minus 1 ndiani ndi minus 3, remember. Saka minus 3 chi 1 over chi y is equals to 3 times 3 9. Ndio ichingori equation 1a handiti. Then yepazasi yokonyorwa sezvairi haina chaya multiplier because yagara ina 3 mukati. Minus 3 1 over chi y handiti is equals to 16. Saka mada kuti murangarire zvandambotsanangura pamusoro ndikati don't take it as default kuti unofanirwa kungosubtracta panapa unofanirwa kuisa minus panapa. No, because in this case toda kubvisa kueliminata minus 3 1 over y na minus 3 1 over y. Saka kana tina minus 3 na minus 3 tinozviita sekuti zvive 0. Unobona? Luckily tofanirwa kusubtract. But tazviita because tine kufunga kwataita. Why tichifunga kusubtract? Ngatiignore 1 over y kuti tisaconfuse. Tikati minus 3 minus minus 3 zvoreva kuti minus 3 plus 3 it is 0. Understand why? Saka panapa takuti 6 minus 4 then the 2 1 over chi x minus 3 minus minus 3 then 0. Saka this is equal to 9 minus 16 then 10 11 12 13 14 15 16 then minus 7. So ndizvo guys. Saka panapa iyi takuisolva iyi takungoti iyi chava 2 over x 2 times 1 handiti 2. Yes, then panapa i2 inenge ina over 1 kunyange isinganyorwi, saka tichati numerator times numerator tot denominator times denominator, saka ta 2 over x handi. Saka 2 over x iri equal to chi minus 7 handika. Then kana chida kuwana x takudi cross multiply kureva kuti 2 ichava equal to chi minus 7 times an x handika. Kuti tisari tina x takudivhaida nani na minus 7 kureva kuti x ichava equal to chi minus 2 over chi 7. Nokuti ansa yacho iri weird katingoitarisa. Vari kuti x is equal to 2 over 6. Say why vari kuti x is equals to 2 over 6 katimbodai sotoni. Saka tipa example 3 katifollowe kuti tatadza papi. So panapa ndi 2 tabudisa 2 kapa handiti ndizvo guys. So what equation 1 I multiply when at 3 handiti kureva kuti chi 3 times 2 ndi 6 ika 1 over x, then 3 times minus 1 ndi minus 3 ka 3 times 3 ndi 9 ndizvo taita guys. Then panapa manje vakuti add equation 2 and 3. Asi taikopa zvisiso kaequation iyi kana kuti ivo ndo vakanganisa miraitona uzi vanotombokanganisawo ka believe it or not. 4 over x plus 3 over y isi tainyora takati chiizvo takanasa kuinyora kai tanyora 4 over x plus 3 over y. Saka I'm sorry ndindatanga kuita mamistakes apa. Umeona apa 4 na 1 over x ndati minus 3 instead of plus. So ngatigadzirisei. Sorry mukuru wangu zvoitika. Saka apa ndi plus apa ndafunga kuisa plus apa handiti kureva kuti panapa yafunga kuita futi chi plus panapa handika. So let us rethink manje.
Saka takuti -3. Mapaona? Mm. Tina -3, let us remove this. Tina -3 na +3. Tirikuda kuzvieliminate. Saka tikati minus panapa, toita kuti -3 minus +3, which is -3 minus 3 gives us -6. Saka to eliminate y, panapa takuti plus. Mapanzwisa. Kureva kuti 6 plus 4 apa inenge iri 10 ka. Saka pa 10 apa. Ndizvo. Then kana apa iri 10, then apa pa eliminator. Then 9 plus 16 ndi 25. Are you sure? Tikabvisa 1 tikaisa kunenge ya 10 and 25 sure. So roti panapa pakudai so. Masaini. Unotoita dondo iwo chiziva zvinofanira kuitwa. Wotoburitsa answer wrong in a correct way. Saka panapa inenge iri 10 over x. Andika is equals to 25. Handiti. Saka zvazvoreva ndezvekuti x ikauya ku 25 uku zvoreva kuti x inenge iri equal to 10 over 25. Tikaisa 10 muno kana tikaisa 5 rather ichaita 25. Saka x iri equal to 2 over 5. Ndiyo here answer yava 1. Ndiyo answer yava 1 aisho. Maiona ishi. So let us continue. Saka since x are equal to 2 over 5, zvatakuita panapa ngatingocreate space panapa mundiregererani. Saka x are equal to 2 over 5 takuchitsvaga manje tosubstituta mufirst equation kana musecond. Saka tosubstituta x handiti. So ngatitei mufirst. Ndo musina manamba mahombe handi. Saka first yakati 2 over x minus 1 over y. Yakati 2 over x minus 1 over y zviri equal to 3. Andika. Saka toda substituta pana x. Saka zvoreva kuti panapa tichati 2 toda over 2 over 5 and minus 1 over y zviri equal to 3. Andika. Togona bracket toti apa i2 dividing 2 over 5 andika. Minus 1 over y zviri equal to 3. Saka bracket redu kuti e2 times 5 over 2 handika minus 1 over y is equals to 3. Ma2 akachekana saka tasarawo na 1 times 5 saka pa e5 minus 1 over y is equals to 3. Right. Saka ta clear panapa. Saka panapa tina 5 and minus 1 over y is equal to 3. Ndizvo ka. Saka minus 1 over y ngaiwika kuside uku kuti tiite 5 is equal to 3 plus 1 over y. Mapaona kuti zvaitika sei? 3 yoenda kauku. Saka tana 5 minus 3 is equals to 1 over y. Handiti. Saka 2 iri equal to 1 over y. Cross multiplication y ichauya uku 2 ichiuya uku. Saka y iri equal to 1/2. Zvaonekwa zvaitika sei? Saka that's it. Y is equals to 1/2. Maybe you want us to confirm kuti ndizvo here. Y is equals to 1/2 ish. Aiona ka? Alright. Saka exercise 2a revision. Solve the following pairs of simultaneous equations for your homework. Chapter number 1. Then 3. 4. 6. 10. It's like a bonus. Really too different in 8. Saka ndo manumbers amuchaita for your homework. Sa mune mubvunzo here? Ya lesson ranhasi iri rinenge ranga rakaita zvakanaka nekuti zvinhu zvaitsanangurwa apa zvaichinyatsa kuti kunzwisisika. Pandasinganzwisiwo ndanjibvunzawo but zvizhinji zvacho zvinenge zvabatika.